kune nzvimbo yakanaka petro pana Baba, nzvimbo isina chitema, petro kuna Baba, o Jesu munonori, makatuma pasi, Amen. May God bless you. Mwari wakukomborerei vakuitirei zvakanaka. Tichadzidza kubva mukati meshoko raMwari. Mwari kudenga vakuitirei zvakanaka, vakukomborerei. Ngatipindei mukudzidza kwanhasi. Mapisarema chapter 126. Mapisarema chapter 126. Chapter 126 ine maverses 6. But mamiriro ebhuku ramapisarema. Bhuku ramapisarema ibhuku renziyo. Halo, ibhuku rine nziyo, ibhuku rine mapoems. Saka bhuku ramapisarema rinozikanwa stereki ne pieces. One of the most favorite and familiar to men is Psalm 23. The Lord is my shepherd. And because of that, bhuku ramapisarema zvakare vanhu vanori associata naDavid because of mapisarema 123, because of chapters like mapisarema 50, mapisarema 51, 52 and 53 rinoassociatwa stereki naDavid. But my scholars vanoti bhuku ramapisarema harina kunyorwa naDavid chete. Bhuku ramapisarema rine macontributors akasiyana-siyana. Saka mubhuku ramapisarema rakanyorwa nevanhu vakasiyana-siyana. Then vaikombaila bhuku vakatora mapoems nemasongs anga akafanana, anga ane same style, ndobva vakombaila bhuku ramapisarema. Editor webhuku ramapisarema is believed to be Ezra. Ezra ndiye anonzi nevadzidzi, ndiye akazohwerengedza zvinyorwa zvamapisarema achibva agadzira bhuku ramapisarema. Saka muna mapisarema vamwe vevanyori vakanyora tsamba dziri muna mapisarema. Moses is believed to be one of them. Vakanyora tsamba dziri muna mapisarema. Ezra is also believed to be one of them. Kana tichiti Moses tinodaro nekuti mubhuku ramapisarema pane pamwe pamunonzwa nyaya ichinzi dai Jehovha asaiva nesu Israeri ngaidaro. Pane pamunonzwa mapoems ezvakaitika muwilderness, vana veIsraeri vachibuda kuEgypt. David haanga asati asvikapo, haagoni kutsanangura nyaya idzi. Saka bhuku ramapisarema richizonzi rakanyorwa nevanyori vakasiyana-siyana, asi chakakosha pabhuku ramapisarema ipfungwa yekuti rine matsananguriro arinoita kuita kwaMwari muvanhu kwakasiyana nemamwe mabhuku ese. Saka iko zvino, with that background, toda kuverenga chapter 126. Ngaiverengwe munhu washe. Jehovha panguva yakadzosa vatapwa veZioni, isu takanga takafanana nevanhu vairota hope. Panguva iyo miromo yedu wakanga uzere nokuseka, yes, norurimi rwedu nokuimba. Pakati pavahedheni vakati Jehovha akawaitira zvinhu zvikuru. Yes. Jehovha akawaitira zvinhu zvikuru. Amen. Isu tinofara. Yes, andei.
dzosai pavhesi ya4 Jehovha senzizi Jehovah panyika yenyasi. Yes, unodzvara nemisodzi uchakohwa nomufaro unofamba-famba achichema akatakura tsama yembeu. Yes, achadzoka nomufaro akatakura zvisote zvake. Dai Mwari vangakomborera kuverengwa kwezwi ravo. Sangano rinoti kudini? Good, toda kutenda Mwari, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nekuti muri Mwari. Tinokumbirawo kuti mutaure nesu mukusiyana kwedu muchishandisa shoko rimwe chete. Izvozvo chete zvinozikanwa nemi, the signs of the gospel, that in one scripture you speak to many. Tiitirewo nyasha idzi panguva ino muzita raJesu nokana kusingaperi. Amen. Now, ndo imwe yemachapter anoita kuti argument yekuti haasi David akanyora irambe yakasimbiswa. Munyori uyu ari kutaura pamusoro pekusunungurwa kwakaitwa Israeri kubva muutapwa hwekuBhabhironi. Muri peche chamwari? Saka anoti Jehovha panguva iyo yaakadzosa vakatapwa veZioni, hanzi takaita sevanhu vakanga vachirota hope. Apa dari kundinzwa. Saka ari kuti pazvakaitika isusu mawitness anga aripo. It was too good to be true, but zvatoitika. Apa dari kundinzwa. Ari kuti pazvakaitika takabvunzana kuti ndo zvatoitika here. Hanzi kwatiri hatina zvairema kugamuchira kunyange zvaifadza. Muri pechechi yaMwari? Ari kuti ari kutaura pamusoro pesituation yakagara Israel for 70 years vari muBhabhironi, zvekuti vakapedzisira vafitwa nekugara muBhabhironi. Historians, scholars vanototi Cyrus paakaita dhiki yekuti chibudai mambo wePersia, paakaita dhikiri yekuti maJudha ese chibudai muno, vamwe vakatoramba nekuti zvanga zvisisatendeki kuti tichabuda. Ndosaka mukudzidzwa kwavo havana kubuda vese ka1, vakabuda muutapwa in 3 groups. The first group raitungamirirwa naZerubhabhel, the second group raitungamirirwa naEzra, the third group raitungamirirwa naNehemiah. But chakanga chakabata vanhu ava ndechekuti magariro avakaita muutapwa vakapedzisira vasisatendi shoko rinoti muchabuda. Hapana ari kuzvinzwa chechi yaMwari. Ukaona uchiri kubvuma dzimwe nguva masituations, ukaona uchiri kubvuma kuti zvinopera uchangotanga, hapana ari kundinzwa. Muposanganidzwe naMwari. Pane nguva yekuti challenge becomes yours. The problem inokufita mugowirirana, mugoziva mafambiro zvekuti hausisina imwe story yauchada kunzwa yekubuda mukati medambudziko. Ndo zviri kunzi nemunyori, musi watakabuda mukati meBhabhironi takaita sevanhu vairota upe. Maybe for us to appreciate better issue yekuBhabhironi, mapisarema 137 kana muchimuverenga ndiye anonzi nemunyori Panzizi dzeBhabhironi. Ndo patakagara pasi, ipapo takachema, takaturika mbira pamikona chando, pakurangarira kwedu chinyi Zioni. Ndiri kunzikwa navanhu vashoma. Utapwa hweBhabhironi, mamwe makore aya vaigona utapwa voita kana 4-5 years, Mwari vovarangarira vodzoka. This time it was 70 years. Vakachema Jeremiah kana muchimuverenga 29, vakaenda kuna Mwari vakanochema. Jeremiah akanoti kuna Mwari, vanhu vari kuramba kudya, vanhu vari kuramwa kuita mabasa, vari kuti kozova riini tenzi tiri mukati meutapwa. Mwari akati kuna Jeremiah, enda unovaudza kuti zvanzi naJehovha, dzarai minda, zvanzi naJehovha, rimai minda, dzarai miti, vana venyu ngavachate nekuti kuBhabhironi muchiriko.
ndo panozonyorwa vhesi ya11 inoti for I know the plans that I have for you. Yainyorerwa vanhu vakanga vari muutapwa vari kuBhabhironi, ndo vainzi ndinoziva ndangariro dzandinofunga pamusoro penyu. Muri pesaka zvenama, ndo vanhu vari kuzoti musi uyu pakazokwana 70 years takaita sevanhu vairota hope. Unoziva panzizi dzeBhabhironi, panzizi dzeBhabhironi, panzizi dzeBhabhironi, kana rwendo rwechikristu rwakusvitsa panzizi dzeBhabhironi rusati rwambokusvitsa panzizi dzeBhabhironi chimbonyarara. Hamusi kuzvinzwa? Panzizi dzeBhabhironi ka ndo pekuti pulpit manager anenge achiti it's good to be here. Vamwe vese voti it's wonderful to be here. Iwe unenge uri panzizi dzeBhabhironi, so hakuna munamato wako wakanamata gore rese ukapindurwa. Vanhu pavanenge vachiti it's good to be here, iwe unenge uchibvunza kuti what is good about this situation. Hamusi kundinzwa? Saka zvenamwa pandakadzidza chapter iyi yakandidzidzisa kuti ndisamanikidza vanhu kufara kuchechi, because vanhu havazi musituation dzakafanana. Pane dzimwe nziyo dzekuti mukatanga kuimba munotanga mese asi hamuzopedzi mese. Chii chanetsa? Varangarira Zion vari panzizi dzeBhabhironi. Muri pesaka zvenamwari, panzizi dzeBhabhironi ndo paunenge wakagara muchechi, vamwe vachiisa mathanks offering, iwe uchiti kwaMwari ndinokutenda iwo rini. Chechi yaMwari ndiri kunzwa nevanhu vashoma. Pane vanhu vashoma vanogona kupupurirana neni kuti pane heartbreak inoitika every Sabbath panofamba midziyo yekukolekta chipo. Hamusi kuzvinzwa? Kune vanhu vanenge vachida asi vasina. Hamusi kundinzwa iyo? Hamusi kundinzwa iyo? Heartbreak iyoyo inonetsa kutsanangura. Panzizi dzeBhabhironi, panzizi dzeBhabhironi ndo panenge pachiti vanhu vese vawakadzidza navo vane mabasa. Iwo rako basa ndere kutsvaga basa. Handiri kunzwa saka zvenamwari, panzizi dzeBhabhironi, panzizi dzeBhabhironi ndo panenge pachiti vawakachata nguva imwe chete navo vane vana. Panzizi dzeBhabhironi. Hamupo chechi yaMwari? Muri pere saka zvenamwari? Saka vakanga vaturika mbira vakati tichaimbei. Chii chinoita kuti tiimbe? Hapana kunaka kwatiri kuona. Toimbirei nziyo dzaMwari tiri munyika yechinyi? Yevatorwa. Saka ndoda kuti tiverenge chapter iyi 126. Ndoda kuiverenga nechirungu. But ndoda kuverenga verse 1. Ndo pane musoro wedu weshoko nyaya yedu yatopera tobva tanamata. Anoti, when the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. When the Lord turned again the captivity of Zion. Varana ndiri kuda ipapo richatibatsira kunzwisisa nyaya rinoti when. Uriperisanga zvenamwari? Yes, ngatiteite se when. When Mwari akukomborerei. Manyorerwo ari kuitwa nemunyori nestyle iyi yechirungu iri kutiratidza, ari kubuditsa pfungwa yekuti Mwari ana when. Pana zvinzwa? Ari kubuditsa pfungwa yekuti God knows when. Saka ari kuti manje when yacho payakazosvika, hapana ari kuzvinzwa. Muri pechechi yaMwari? Mwari anoziva nguva. God knows when. Hymn 189, last stanza inoti mweya wangu Mwari chirungu chinoti, but hush my soul, nor dare repine. The time my God appoints is best. While here,
to do his will be mine, and his to fix my time of rest, and his to fix my time of rest. Saka muBhabhironi vanhu vaishandiswa dzanga dziri nhapwa. MuBhabhironi vanhu vainamata, but hakuna sign yairatidza kuti minamato yavo iri kunzwikwa. Amupo chechi yaMwari. Kana ukanamata nhasi, Mwari akasapindura nhasi. In fact, munamato wangu wanhasi, Mwari anounzwa nhasi. Mwari haanzwi munamato wangu musi waanoupindura. Hapana ari kuzvinzwa. Chechi yaMwari, kune zvinhu zvatakanamatira kusvika panguva yekuti hatichanamati nezvazvo. But Mwari anoziva. Pastor vanogona kusaziva, but God knows. The elder might not know, but God knows when. Saka vakati Mwari akanga akavaudza akati kuna Jeremiah, after 70 years ndo pamuchabuda muutapwa. Saka vaiti vakachema vachiti Mwari tirangarirei. Mwari asati avarangarira aitanga atarisa wachi. Muri pesaka dzina Mwari aitanga atarisa wachi yake. Pawachi ya Mwari, Mwari aiti hazvisati nguva yangu haisati yadini yakwana. Kwete kuti handikudi, but nguva yangu haisati yaita seisangano yakwana. Nhasi unogona kunzi nevanhu vanonoka uvabvunze kuti according to whose watch, because kana iri yaMwari, Mwari anoziva nguva, ende nguva yaMwari haizi nguva yevanhu. 23:10 Job anoti, but he knoweth the way that I take, and when he hath tried me, I shall come forth as gold. Anze anoziva nzira yandichafamba. Mwari anoziva nzira yandinodini yandichafamba. Zvikanzi pachasvika nguva yekuti achandipinza mukati mechoto segoridhe. Hanzi ndichandinoziva, handizivi kupisa kwemoto, ndinoziva kuti ndichabuda ndakachena. God knows when. Saka Mwari akatarisa so kwasara 10 years, kwasara 5 years. Anotarisa so kuchitanga kupinda Nebukadneza achitonga manguva ichiswedera. Nebukadneza achifa kuchipinda mwana wake ainzi Belshaza. Nguva yaMwari ichifamba, the clock ichitika ichiswederana. Panoti kwasara mazuva kukanzi ngatironge mutambo maybe in 2 weeks time. Toda kuita mutambo mukuru. Pari kurongwa mutambo, nguva yaMwari iri kukwana. Hapana ari kundinzwa chechi yaMwari. Pari kurongwa mutambo, nguva yaMwari iri kudini? Iri kukwana. Nguva ichiswederana. Musi wemutambo, nguva yaMwari ichiti 5 hours to go. Hakuna aizviona, hakuna aizviziva. Belshaza pa 2 hours to go akati ndakambonwa waini, but nhasi toda kuinwira mumidziyo yetemberi. Midziyo ichisukwa, nguva yaMwari ichiti 1.5 hours to go. Midziyo ichidistributwa, waini dzichivhurwa 30 minutes to go. Vanhu vachitanga kunwa waini, nguva yaMwari ichibva yakwana, chigunwe chichinyora pasi, wayerwa wareruka, mangwana ushe hwako hwapera. Cyrus achipinda nemaPersians muBhabhironi. Achipinda so anotanga kuona vanhu vari kufamba vakafanana. Akati ko vanhu havasi maBhabhironians. Mumbori wanani kwemi? Zvikanzi tiri maJudha. Zvikanzi munodei muno? Hapana ari kuzvinzwa. Takanga takapambwa. Ina handina kupamba ibudai. Hamusi kuzvinzwa chechemwe. Budai muinde kumusha kwenyu. Ndo zviri kunzi naEzra. Takaita sevanhu vairota hope munhu waShe. Takabvunzana tikati zvatopera here? Hamusi kundinzwa chechi, hamusi kundinzwa. Mahistorians anoti gurupu rekutanga rakambobuda rakamboti fambe. Ndobva vatuma madhikoni. Tidzokerai munonzwa kuti zveshuwa here? Hatichadiwe. Hamusi kuzvinzwa chechi yaMwari. Madhikoni akadzoka so vakafamba muJerusarema, vakafamba muBhabhironi, vakatenderera mastreets, vakatoona kuti hakuna nyaya. Hapana, nhasi hakuna vari kuenda kumunda. Kuminda kwataisimboenda hakuna ari kuenda. Vainda unofudziswa mombe hakuna ari kuenda. Vakabvunzana zvikanzi zvatopera. Ndo zviri kunzi nemunyori. Takagara pasi tikaita sevanhu vairota hope, tikabvunzana kuti nhai vakomana, ndo zvatoitika here?
Mwari anoziva nguva. Nengo katarisa vamwe vakabata vana, uchibuda rute, uchizvibvunza so. Hamusi kundinzwa sangana. Hamumbo chishi. Musuwa unonzi makorokoto unoita ngochacheuka kufutarisa kuti asi vari kutaura mumwe. Ndozvinoita Mwari. Mwari haazi munhu. Ndiri kudzika vanhu vashoma chechi yaMwari. Kwakati kuchitotaurwa unzi iko zvino gurupu richaimba rwiyo kuchipinda vabereki vemuchati kurehwa iwe. Mweya wangu chinyarara. Mwari anoziva nguva. Ndiri kudzika vanhu vashoma. Chechi ndatopedza kuparidza ini. Ndozvandauya kuzokudza nhasi. Mwari anoziva nguva. Imwe time tanga tichienda kubasa. Isusu edu nine mudzimai wangu tiri vanhu vanotaura. Saka tiri tu tinotaura nevanhu tinodini futi. Saka taitaura tiri tu. Tototaurawo nyaya dzedu dzakanaka takatofara tu. Darika chinomusiya kubasa kwake ndoendawo kwangu. Habva angoerekana angoti sanzi. Nini ndinombozvibvunza kuti Mwari achiri kunzwa here munamato yangu. Hamususinza sangana. Ngoti hamuziri maidhiraivha. Ini ndaidhiraivha ndakavhunduka. Mwoyo wangu ukati ndiri kufamba nemunhu anofunga zvakadai pamusoro paMwari. Andakuvhunduka chete. Immediately I was enraged. Ndakagumbuka. Immediately God rebuked me. Immediately Mwari akati, she has no issues with you, but with me. Shut up. Rukuona vanhu muri busy kunyararidza vanhu vari kuchemera Mwari. Haana issue newe. Ane issue naMwari wake. The only thing, papa sina makilometers, iye ndakazomuudza later on kuti musuwa wakataura statement iya magumbukiro andanga ndaita. Deongosiri kuti uri munhu wekumba kwangu ndaimisa mota ndoti buruka. Buruka handifambi nevanhu vanogumbukira Mwari dzika. Kuzoti ndakashaya kuti saka kumba kwacho ndozodzoka sei. But that day God rebuked me and God taught me a lesson. Pane vanhu vari munomu vane nyaya dzavo kuna Mwari. Haisi nzvimbo yedu sevaparidzi kuti musatuka Mwari, musashora Mwari, musagumbukira Mwari. Haisi nzvimbo yedu because situation yako naMwari, even tiri mapartners yako neyangu, pane nzira dzamunombofamba makaparadzana even muchirara mugumbezi rimwe chete. Muri kunenza chechi yaMwari. Mwana wedu mukuru musikana ane 7 years. Mudiki ane 10 weeks. Vanogona kucalculate matonzo zvandataura. Pakaitika hondo pakati apa. Hamusi kuzinzwa. Mukaungana pane vamwe vanenge vachitaura kuti muri kukura, muri kuregerei kuzvara. Ndiyo miromo ine vanhu vakawanda vari munomu. Vamwe vari panzizi dzeBhabhironi. Shut up. Hamusi kundinzwa chechi yaMwari. Saka ndaita kusumuka kumberi kuno kuti vanhu vari kukona uko sei musiri kuimba. Nyarara shamwari. Nyarara. Kana vanhu vachiimba vanoimbira Mwari. Kana vakanyarara vane dzavari kutaura naMwari wani. Wow. Muri pere chechi yaMwari. Saka gore iroro rabvunzwa kuti Mwari anondinzwa here munamato yangu. Gore randakanga ndapotsa ndagumbuka iroro. Few weeks later ndopa akabvaenda kwadoctor achibva anoudzwa kuti you are expecting. Saka pakandifonera achindiudza izvozvo. Kumwe kwese kunochiti mana musi watichanzwa news idzi tichafara. Ndakapusa. But Mwari, but story yatochinja. Ndikunzwa vanhu vashoma. Chechi ndatopedza kuparidza. Mwari watonamata hazi munhu. Ramba wakatsungirira kuzo
Ndoshoko rangu mangwana nanu. Rinda. Handizivi zvauri kusangana nazvo. Handidi kunyepera kuti zvinopera rini. Asi izvo ndakatumwa. Ndongodawo kuzivisa kuti waunonamata haana kufa. Waunonamata haazi benzi. Waunonamata haana utsinye. Rinda. Rinda. Muri kundinzeresa kazvoda kwaye. Muri pere chechi. God knows when. Mwari anoziva nguva yake. Mwari anoziva nguva. Ndakamboita time yandaimuka nguva dzeusiku. Ndichinetseka kuti zvichafamba sei. Hamuna kuzvinzwa. Ndandazoita futi nguva yandaimuka almost same time ndane confusion yekuti Mwari zvinhu zvacho zvamazoita ndozvihandla sei. That is God for you. Mchiri kuudzana kuti ndakanamata 2 weeks, vana vaMwari 2 weeks handidyi, 2 weeks ndikaregedza kudya, wiki yechi2 payakanopera anza yanga yauya. Kana Mwari akaita zvese zvatinomuudza kuti aite nenguva yacho, haazisiri iye Mwari, tisu taamwari, tisu taakumuudza zvekuita. Zvimwe zvacho tichamuudza agorega, kwete nekuti haadi, asi nekuti mukuru kupfuura zvatinofunga. God knows when. Mwari anoziva nguva. Kana muchinomutarisa, anotaura pana 2:10 yaRevelation kuti muchaiswa pakutambudzika kwemazuva ane 10, uve wakatendeka kusvika pakuguma, ndichakupa korona. Ari kutaura nyaya ye10 days. Zvinoreva kuti zvaari kureva ndezvekuti pamunopinda pakutambudzika unofanira kufara uchiziva kuti God has a schedule. Kana ndapinda ndichabuda. Ndogona kusaziva kuti rini, asi ndichadini. Ndoda kukuzivisa hama yangu. Zvikanzi naMapisarema chapter 27 verse 13. I had almost gone. Ndiri kungoiparaphrase. Had I not believed that I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Muri pecheche yaMwari. Rikandisvikepo ndaiverenga. I had fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Mwari anoziva nguva yake. Mwari anoziva nguva yake. Anonzwa chechi yaMwari? Yes. Gorira ndakaita attachment, ndakaita 7 months ndisati ndaona attachment. 7 months. Iyo attachment unofana ita 3 months usati waona attachment. Ndakaita 7. Saka ndakaona attachment musi wa 1 July. My lecturers anga achibva atondiudza kuti one of the lecturers anga auya kuzondiassesa achibva nditi enda unodefer semester because wakanonoka kutanga attachment. But that same attachment ndo yakandipa basa. Ndakazopedza chikoro ndawana basa. Ndunziwa nono washoma. Mwari anoziva nguva. Wondo dzamunadzo imi mukuda kuzvienzanisa nevanhu. Hazvinakidzi kunamata nevanhu vane matestimony akafanana. Hamusi kuninzwa chechi yaMwari. Hanzi parwizi rwendingiriro so tichataura nyaya dzemakundiro. Hanzi uyo anenge achisimuka so okutsanangurira kuti varume panga pakaipa paipisa. Muri pechechi yaMwari pamunenge muchifunga kuti varume yatanzwa iyi ihora kobva kwasimuka umwe. Pamunenge muchinzwa kusiyana kwenyaya dzevanhu ndo pamunenge muchiona kukura nekusiyana neudzamu hwenyasha dzaMwari pamusoro pevanhu.
hatizovi nesong yakafanana, hatizovi nestory yakafanana, but pakupedzisira munhu wese achaimba Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. That's God for you. That's God for you. Wamwe wakanditarisa panapa. Taitina mombe seni, maifukura mchifudza mombe seni. But Mwari akakutarisa uri mukati mejokochwa rekufudza mombe. Mwari aiziya mota yauchadhiraivha. Hamasi kusinzwa imi. Mumpocheche ya Mwari. Boys dzangu dzekumombe muri pano ere. Musimudze moko negirls dzacho, hallelujah. Takati wandei munoudza vasina kudzifudza. Aizi mhosva. Panewo zvamakaita zvatisina kuita. Ndo zvitori nyasha dzaMwari idzodzo. Yes. Unoziva kuti ndege uiona iri mudenga, so kana uchiona iri mudenga yakaita kunge laptop. Kuno kudhuze nekuairport, ndosaka muchiona kuti ndege ihombe. Handiri kukuudzaika. Kana makuzasi kwenyika uko, inenge zvokuti chaitanga kuita hondo kuudzwa nemunhu kuti mundege umu mune vanhu vakawanda tainetsana. Vanokwana sei vanhu vakawanda mukanhu kadiki diki kakadaro so. Muri perisangano raMwari. Mwari aitoziva your first flight nedate racho. Amumpocheche ya Mwari. Mweya wangu chinyarara. Mwari anoziva nguva. Mweya wangu chinyarara. Mwari anoziva nguva. Unoziva kuti nhasi so vanhu vanenge vachiti vakamira mberi kwevanhu vachitaura so kumasemina edu atinomboendeswawo echechi aya. Vakamira mberi kwevanhu so taura kuti munyika yatakurarama iko zvino inoda vanhu vane musoro. Unoziva unopotsa wautsvaga musoro wako kuti wangu uripo here vakomana, because zviri kuita vamwe sei ini ndichiita sekuti ndadini ndarasika. Mweya wangu chinyarara. Mwari anoziva nguva. Anoziva nguva. Ndoda kunamata neshamwari dzangu nehama dzangu vari kupindana nemasituations. Vanoti Mwari, hapana chimwe chandiri kuda, ndipewo simba rekutsunga. Ndinoziva kuti zvichapfuura. Vanhu vandoda kunamata nawo. Kuti mutoro warema uyo wapiwa naMwari, uyo unodisa rinda wakatiwira rinda wakati rinda dzimwe nguva pane vamwe vanokona kuti my situation is critical, but Mwari ndoda kukutendai, ndoda kungozvisiya ndiri mumaoko menyu nesituation yangu. Ndoda kuti ndikuzivise kuti even after this prayer handina simba rekukuudza kuti what you are going through zvichapera rini. Even ukapindana nezvakafanana nezvandakapindana nazvo, nguva dzedu hadzifanani, but God knows when. Natinavo vaviri kana mumwe chete. Kuti Mwari, ndinozviziva right now as I speak, I know I'm standing in front of people who are emotionally wounded, emotional wreckages in the church. Hapana chauchakwanisa kuti ubatanidze chikupe tariro. Noti Mwari, musituation yangu iyi ndoda kuti mundibatsire. Rimwe zuva ndigozobvunzawo saEzra kuti zvatopera here. Maybe pane munhu mumwe chete kana vaviri vane musituation yavanoti my situation is critical. Lord help me.
Ari pakadaro. Fambai mouye kuno mberi. Tipedze service yedu nemunamato. Ramba wakatsungirira. May God bless you. Reka. Mwara ukomborere hama dzangu. Kuzo. May God bless you. Swedera. God knows when. Isatizivi. Vanhu vachakuseka. Vanhu vachakutumidza mazita, vamwe vachakuavoida. But kwete Mwari wako. Mwari wako mupenya anokurangarira. Ndosaka chapter iyi ichitika vanodzvara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Anozviziva. Akati ndo panguva yatakazoona kuti misodzi yedu haina kurasikira pasina. Ndo nguva yatakazoona kuti we serve a living God. Rinda. Handizivi chauri kutsvaga. Ene handizivi kuti waane makore mangani. Vandoda kukuudza kuti Mwari mupenyu. Rimwe zuva akapinda muBhabhironi. Vanhu vakaita mufaro. Mufaro wacho ukavakonfyuza. Vakabvunzana kuti tobuda here. Vamwe vakati aiwa regai. Vamwe vakati munoregerei. Imi manzi mudini mubude. Ndiye Mwari wandiri kuparidza pamberi penyu. Sangano naMwari. Hama dzangu, Mwari akukomborerei. Wakuitirei zvakanaka. Mwari wenyu ndiye Mwari wedu. 50 mapisarema anoti haarambe anyerere. He may be silent, but he will not remain silent. One day, he shall break the silence. Dai manga mune nguva mainoverenga chapter 8 yaGenesis. Rimwe zuva ngarava yaNoa yakanzi naMwari ngaichimira pagomo reArarati. Zvaringana. Vanhu vakabuda, vakafara. Ndiye Mwari wandinonamata. Rimwe gore mbuya Sara vakanonyoresa. God knows when. Patiri kuimbira. Tiri kuimba to comfort one another. Ndosaka muchinzwa muimbi wehymn 5 anoti ndabvunza kune mukani. Mukani murwi. Saka kuhondo kwaiva nemakwaya. Nziyo dzekuhondo dzanga dziri dzekusimbisana. Hanzi saka ndabvunza kune mukani ane rwiyo rwekushinga. Ndamubvunza kuti nyaya iyi inopera rini. Akati shamwarika handizivi date, but nekushinga tinokana hondo ichadini ichapera. Pastor Ngwaru uyai munamatire vana vaMwari. Ndabvunza kune mukani ane rwiyo rweku. Hallelujah. Ne shinga ndino kana. Ichapera hondo shamwari. Hondo yema addictions ichapera. Ngatishinge ichapera. Tiwire dakara sa tinoziva tine chipo kote takurira musa cheme tiwire daka basa rapera tinoziva tine chipo kuti takurira. May God bless you. Ngatinamatei. Baba muri kudenga. Makatipa masabata, asi masabata acha haana kufanana. Sabata rega rega rinouya rine zvikomborero zvemusi iwoyo. Nhasi matikomborera nemhando yemusi wanhasi. Mukatipa encouragement nehope yemusi wanhasi. Mwari mati mimi
tinogona kupinda munyatwa nemihondo nemukutambudzika zvekuti tinogona kutoshayika zano nekutadza kuti toti kudii, because tiri in the thick of things. Dzimwe nguva tinofunga kuti Mwari wacho hamuko. Pane vatambura mumarriage kunge musiko, kune washaya mabasa kunge musiko, kune vari kushaya mbereko kunge musiko, kune vari kurwara, vari kugomera, vari kuchengetwa nemapiritsi kunge imi musiko. Tiri mukati rekugomera, rekuchema nekutambura. Ndokubva mazoti imi kana maakutendeudza mapeji, maakubvisa vanhu muusungwa, iwo wacho isu taimbofunga kuti hamuko, toita kunge tiri kurota. Taakuona rusununguro rwenyu rwaakuitika. Vasinganzwe waakunzwa, vasingafambe waakufamba, wasina wana waakumaternity, wasiri pamabasa waamamaneja. Zvose zvaakuitika zvichiitwa nemi, zvoita kunge kurota. Mwari, dai maingadawo henyu mainzwa munamato wangu kuti kune vanhu vauya pamberi panapa, vamwe vacho vachindosvika kumba ngavaite kunge waakurota, nekuti rununuro rwavo rwauya muzuva ranhasi. Matidzidzisa chinhu ichi, muri Mwari wenguva. Kana dheti risati rasvika, time isati yasvika, madhimoni achambotiungudza. Tichambonetseka, tichambotambura, tichambochema, tichambotsanya. Asi kana nguva yenyu yati gedye yakwana, hapana simba pano pasi rinogona kumisa kukwana kwenguva. Ita henyu Mwari, dai zvaibvira maipfupikisa nguva pane vamwe watambura for a long time. Maipfupikisa nguva pane vamwe wamirira for a long time. Nhai Mwari, tinganzwe maridzo yakadai zvongoramba zviri kunge tisina kunzwa. Zvongoramba zvichita kunge muri Mwari asina simba. Ndinokutendai kuti by faith mountains are going to move. By faith walls are going to tumble down. By faith lions are not going to devour us. By faith fire is not going to consume us. Great is thy faithfulness. Tinokutendai muzita raJesu, amen and amen. Tigare pasi. Tiri pedyo nekomosha kunofadza kutondera chifaranyi imi vafambe bvesanyiwo kutya sacheme tisanga neapo kosi nako neta zvienzo zoza kapera tasvika kumusa. Ngatinamate Baba vedu nokutendai nekuva pakati pedu mukati mesevhisi yedu. Ndimi Mwari, tiri vanhu venyu. Tiratidzai nzira mugotichengeta munzira idzodzo. Muzita raJesu nogara nokusingaperi. Amen. May God bless you. May God add a blessing to the reading of his word. Akure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuyedza
musacheme kurumidza mutevere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza. Muimbi werwiyo anotaura pamwe chete nesu vadikani achiti kure sei kumusha, ari kunzunzutira, ari kuvavarira kuti anopinde mukati memazambara, ari kuona makomo nemachinga edenga, ari kuona mumi mukati memakomo, ari kuvavarira achizuva tsoka. Rwendo rwareba kwabviwa kure asi kunoendwa pava pedyo. Simba rava kuita serapungudzwa nekuda kwekureba kwerwendo. Saka anoimba rwiyo achibvunza kuti kwasara mamaira manganiko kuti tipinde mukati memazambara, kwasara kwakareba zvakadiniko kuti tinoona tenzi namuponesi tichimuona usu neusu. Vadikani, mukati mepasi rino tadzungaira, tapota-pota mukati memarinda, mukati mezvipatara tichirwarirwa, mukati mekuparara kwemichato, vana vasingateereri. Kure sei kumusha, tinoda kuzorora, tinoda kusvika pana tenzi namuponesi wedu. Vadikani hama, hakusisiri kure kumusha, nokuti murindi anoti kunze koda kuedza. Tava kuvavarira kupinda mazambara, nekuda kwaizvozvo ngatichitsungirira. Tinozorora tasvika, usazorora tichiri mukati menzira mudikani, asi ngativavarire tipinde mukati memazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatibatanei nemuimbi werwiyo tichipinda nekuvavarira kupinda mudenga idzva nenyika itsva munogara kururama, musina kusvimha misodzi, musina kupungura mhere, musina kubatwa maoko, hamuna kana nechirikadzi, hamuna zvibibi, hamuna kana utera nehurema, hakuna chero chinovhundutsa nechingatyisa. Tichapinda mukati memazambara. Tinofanirwa kuti iwe neni tipinde tiri tose vadikani. Ngativharei maziso tinamate tichivavarira musha unouya. Ngatinamate vadikani. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwetariro, tariro mhenyu, tariro inofadza, tariro isinganyadzisi. Tafamba rwendo rwakareba, tinonzwa kuneta, tinonzwa dzimwe nguva kukahadzika, tinosangana nezvakawanda, asi tinotenda nekuti musha wava pedyo. Tinokumbira muchitipawo simba Jehovha rekuti tichipinda mukati memazambara, tikokorodzei, tisimbisei, tikurudzirei, tisimbisei, tipinde mukati meruponeso rwenyu. Tinonamata Ishe, toda kuponeswa tose nemhuri dzedu, toda kuponeswa nevatana nevadiki vedu, tinoda kuponeswa tose takaringana. Tinokutendai Mwari nekuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwerudo rwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Kumusha zviedzo zvakapera, Jesu tasvika.